chimbondiratidzawo nhumbi yako yemukati. Kudai ndaona yakatota. Yatota sei? Iwo munhu pasina zvawaita kusango kana anchienda kumwedzi nezuva. Zvane mukadzi wechipiri kubva kumashure kwese vadarura mukadzi wekuenda ingoshungudza chinotambudza namba mangu asingapindi. Saka ndipanga kubva ndipo kuti ndizozvikopa kudaro kuti ndanga singavane murume. Mamuri Nzara. Dambudziko randinaro ndorokuti murume wanga handichengete. Zvadaro asingandichengete, dai kuri kuti anondipindirawo mumba zvirinani. Kana uchida news dziri up to date, wangu Bahasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi. Mana ese muZimbabwe Bahasha. Bahasha TV. Nyaya sezvadziri. Ini ndakabata chikomba chemukadzi wangu. Pashedzi adzimai wavo yaitoni. Hanzi Chikomba Hanzi. Nawe timbura kawanzi Chikomba chaunzi. Ndati kwete. Nonzi Nduke Karmano. Aramba kaunoziva sei kuti Chikomba chake. Ndakasvika parikuwanda ndaona mukadzi wangu achigeza maoko nemusoro. Ndasvika ndamuti zviri sei vandigogo. Ndadzodzokera futi. Ndasvika ndati kugeza makumbo nomusoro wedu pabasa indau. Nzara ndabva kusango. Ndabva kusango hapana chakaipa. Ndaona muonero andakaita yangoita kunge munhu ari kutenge munhu achichema arohwa achiyana anozonzwisisa. Ndatarisa ndikada kumbona kuti mukadzi wangu anabvira vhundu. Ndatarisa pari pandakaona ndaona tsoka ikena nekudzoka. Ndaitedza tsoka yangu ndaenda nayo ndasvika tituna akaratidza kuti paitirwa zvebonde kana. Ndadzoka ndati mudzimai wangu kumbo yakuno. Yetsoka iyi ndiyako kai. Tichiko kutanga. Takumbera hamboti yakuno ngandinambopira ndakusvika kupi. Kuna unokusvika. Kwati vere kugeza kwekuenda kusango hanzi ndataura ndikadzoki. Ndasvika shuwa taenda tiratidzopoenda poenda kusango. Taenda paipa sango patati takuona kapoitira nza pandasvika pana hapana chabuda. Akati pasina chabuda hapana svika. Tatora ichi ngatidzokerewo. Tadzoka nomukadzi wangu nyaripo panapo pada chokwadi. Nokuti kana satasara takuona right chimbondiratidzawo nhumbi yako yemukati. Kudai ndaona yakatota. Yatota sei? Iwo munhu pasina zvawaita kusango kana anchienda kumwedzi nezuva. Kati kana uchienda kumwedzi mukadzi wangu ndozvizoita iwa. Kana munhu achienda hake kunguva hapana chakaipa. Imbotora jira rako imbopinza ruoko rako mukati uburitse hatadzokuonawo mbichana. Zvamukona hanyarara hatisiyi. Ndandiudawo chokwadi. Ndochinokubatsira kuita kuti pachafamba ini ndinonzira yekuti ndogona kuti iwe ndokutora tienda kuchipatara. Utotariswa usikani zvoonekwa kuti dzinotiwe takapedzisira kusangana newe mamwe zuva. Toratidza nhasi nezvinezvo wakuoneka pano. Tokati mudzimai murume wangu unotorere chokwadi. Nyaya iri panapa ndekuti inini ndashedzwa nababa wari padombapo. Pandishedzerapo handaenda. Kachazoitika ndichoti wandibata ruoko. Wandibata ruoko vandikunda wandidonhedzera pasi. Ndo apa panakaita sei pawadaiso wakasangana nini. Masangana kurata wakadzirire hanzaiyo hawasina kudzirira. Kati haiwa hapana chakaipa. Atadzokera wakatafonera murume nomukadzi wake. Mukadzi wacho akakundikana kuuya. Kwazouya murume. Ndepakati pa.
pamusoro chakaitika ndechekuti inini amai ava kamwe chete ndosaka chinzi vakuru vachitaura mazvese peta muramba uchiri munyoro kana wasasi vakanga wakuda kupeta unogodo abvuma kuti akapomura mukadzi Kawan. Unosaina. Taura. hanzenda unosaina chama stand Amsiya taura. Taura. ini ndaichida kutsanangura kuti chakaitika apa amai ava ndo akatondikonza Wakaita sei? amai ava ndo akatondikonza ndo chinhu unokonzwera mukadzi womunhu kuziva kuti ungarara naye kumhuri haugoni kuramba here akatidzaurira muswanda changamire ndikatombokunda pati ipapo mukadzi akanditi inini ukasadaro nhasika kuda kuti ndakaenda kokuripotera kuti wandiri chakaita ndechekuti ipo pekutanga baba vantu vakatondikonza nditori kubasa nevana vangu nditoona vandikonza kuti amaininge maizvoendi kukudai ndiva ndati dakunodza murume wangu kushuva ndakasvika ndakanodza murume wangu zvati sezvawandiita murume wangu akaenda kwasabhuku akanokwira kwasabhuku yemeni wachibva kwasabhuku ainapana kwaikazoenda mberi kwabva yangotsikwa-tsikwa bva yangonyara Koke chipiri. Zozvararamisa. Makazovhunda. vakazodzoka futi vakati zvawakaita zviri kutara kuno murume wako hazvitauri Pamachaura iti. ndabva ndanyarara Vachajeya. Munhu muridzi wavo. Ndisire mombe yakamanya. Unoigona kuibhadhara. Tikakusiyai muno. Paisei mombe yavo. Endai munosaina. Iwe usaramba uchishingira mukadzi womunhu. Muisei mombe 5. Inosainawo. Tsoko zipi ndio basa rayo. Varikuisa chichemo chokuti chidzikisei iteererai. Chichemo chokuti adzikisei. zvaane mukadzi wechipiri kubva kumashure kwese vadarura mukadzi wekuenda ingoshungudza chinotambudza namba mangu asingapindi saka ndizvanga ndipo kuti ndizosvikopa kudaro noti ndanga sikawane murume Mamuri Nzara. Oh, saka muda kudzikisirwa. amen Nokuti Nzara yenyu mamuri Nzara. Adzikisirei ana ndine Nzara. Muda kudzikisirwa ngani? Kana West torture kunyima mukadzi zvaari kuda. Saka ndakatadza kudzikisira manyazi kuti adakutomberai wokunzedza unowanda nowasiri kuda iwowo vaisire mbudzi mbiri matimivana muchingwaro maifana kuuya kokwira dari mumhangara kuti munyimwa zvinhu zvangu nemurume kune zvamakaita izvi makutengesa zvinhu zvacho Alright, iwe shamba ulicheme pamumbe 5 mungu changamire neshe udangani ndandikukumbirawo kuti ndidzikisire nganiko ndandikukumbirawo kana mukanditi mbiri naiwe shamba umukadzi wakeyo emukadzi wangu wakuza chichemo chake chemurume hanzi akambozviitei zvikuwe murume kamukadzi mukadzi angu kumbata haazvokuuraiwa usati handisati saufunze zaakonzeresa ndiani wanzwa matauriro aita akonzeresa ndiani ndinoda kutsvaga rizini kuti umoya rakaitinoda pamusoro edare zvokutaura amai avo ndoti patane zvembichani zveshuwa pane kumashure uko tikazoti hatagadziriswa musi wazaitika uyu ndo musi wandaifanira chitodzi noti andarara kumwe iwo musi waita ndo wandaifanira chitopinda kura ndakajamba 1 day ndakajamba 1 day ndakutora sekuda so 1 day pababi yangu waningata sei ipapo Nzara yenyu ma 6 days
panga pane time wakazongoka ezeka kuti apa pane kanguwa kayakahwani pakapatwa netime apane time time yakura sei tikatizwedzeka mudze 3 weeks makataza zvibata zvo3 ndakazviteera dzomuti kumashure kwachitora mumwe mukadzi akatomboita 3 months asingaimba kwangu achigara nekuno mukadzi iye akambira 3 months asingauyi pakatakwata nemukadzi wongo chipiri wache chiisirai uyu mombe 3 moisa mukadzi wemukudzi mbiri iwe ushamani kana wafunga kudonza matirera ako ndokutarisa machindini wavo huri rinokumbwa nei iyi hadzi inokumbwa nei nomudhuru zvinonzirana ndizvozvo ane mhosva kasi mhosva hombeyabva kunani pauyu wazvizwa zvino ere mombe kana mati ave murume wangu amai ava wabve pamba pangu zvadaro vasingabve pamba pangu vanogara kuchitaura nhuna dzavo dzose papi ipapo asi kana ini ndine dambudziko randinaro ndorokuti murume wanga handichengete zvadaro asingandichengete dai kuri kuti anondipindirawo mumba zviri nani handizive murume ukaonawo murume atondipindira mumba ndinenge ndafamba ndakafamba kwandaenda ndoono anditi kamushongaka ukaputa ukavhura makumbo ukatarisa kune murume wako chichedza zita rako zuva iroro anouya akauyawo ipapo akandiita kahwani pamwe kamushonga kaendapiwa kadiki kokuti handina mari yekuzonotenga mumwe kana kuti ndiwane chokuita saka maiwa ndakuti mashoko yawaitaura yaye wachiti ndinovhura makumbo ndichisheedza zita remurume wangu kuti auyawo ndirare naye handichaziva kuti dambudziko ndo here riri kokumba kwavo babawa zvazvisakisa kuti zvisvike pazviri nhasi nokuti vanoti murume handimuzive dai mabva musakutaura ndaimutsvagere dai mabva musakutaura dai machengetedza dzimijei inyandisomataura ikaenda vaitaini unless unautiwedzire mune murume ari wiki uyo ari wiki is very weak. Nei makumbi mesima ndokukwira vakaza vagaretea ndodi mukokweresa chibva ndondorara naye iyoyo ke udza adzimai vako usakuwedzere zimwe munhu ti adzimai tozopedzera nakumba uno ari pa wazvinzwa